kana kuti kunonde mablango ayo wanditi ndinozi imimi ndimablango ejesikom Gaffa sakakamira plata zvango chiplata kukakamira mai manje bodi ndiri mata wati chi andizore timbo imata ani ye ani mablango aita sei wambona chinja andizideki imata mata chama ndikutora fea ko aita sei kuda yeti mna badiri banja mnambo ntadzira badiri mata aiwa mata chenjino nake tangoti ngochitera ngoti ngotacho pane chimhada chinongonakira kana siri manje yeyo mata enjaisa bata kuno pakati pemndona okay mata yake mazara muchinzi chibeche kuda sikuvhomoka mazara muchinzi aiwa zivhomo unongoplata chokwadi zvo pane zvawataura taura wati ukarwara ani akasauya zogona chichinaitika ani taura wakarwara indakarekedza wakatadza watadza uyondiona iwewe aona kuti tinofa Tese ukatadza ndiona nini achafa zvanga takofanana nomo kuda nomo godman hanzi godman zvilivetiyangakwanire baba saka iwewo uda kuti paunorwara ndifana kuya zokona andorwara kwadondiona kana kutibatsira ai amwari tamudzadonodandeke kanongotumira kana munhu kuti endaroona saka vanhu vakayomba kwakofuta aiwa ndiwo yatumira zvako endo saka akatoita rongu kuti utumira vanhu aiwa unoita rongu inini handauri akatadai wanga kutoroka wanga kutsametira akakupika wabata mukadzi neaustralia London in Australia. Thank you for what you did to me. I thank you very much. I'm Kuda. You did it very much. And even give me something which I don't even deserve. On my own. But accept it. Thank you very much. I thank you. Kutenda nembwa hii. Yaimbwa futi. Anasi kuda rumberi mbano. Aiwa mungu hapana. Aiwa mungu bana. Right. Pane mbinga. Wewe pane mbinga. Mbinga inonza? Azvibude pazvinapika kuda. Ndine mhata ine bhata pakati. Aiwa ndakambova wandirova. Nditerera. Aiwa. Kongo. Nacho. Momoreta ne timu mbatuto. Yeah.
tomata batoto yini Tese. We enjoy everything. Who is that guy? Who is the captain that camera? Anonzani. Ndoona anonzani. Koma Manuero. Aiwa, kitara mari. Junior T. Kuda unogona kukwana mukofi nararani kini mukakwanja meso kwa mtuku. Unoziketi? Nasi jeje. Anonomba tutu. I'm a full time. I should have a break. I'm a full time. I don't want to have a break. Kuda. I'm a full time. Sakamesa toroti bebe baiti to banda machine bebe angakesa mbatutu muni. Banda machine kubanda botoro. Botoro. Botoro ata banda ni. Saka ino zvindu kubanda chi. Abanda ningi. Yeah. What did you? Yeah. You don't you never did. Man good. Saka kwari umwe ndochi ndoka bullet. I okay. Ndochi inonzi bullet. And it's a your brand. And you got the bullet. Party. It is totally a bullet. But I don't want to say available. Inonzi. I hear you. Tezi mwira kupiko. I don't want to available. Kwini na ndini. I not. But you know, you Kangwa. Go. Yeah. What did you? About me. And then we're waiting. Koplata kani ndori kuplate. Ati koma zuza munongwa. Abulofunga ati munongwa. No de ma chalma. Ani maji mama. Amana ramuna taura bebe. Atika. Batu. I don't know it's never. Don't even cheat. Saka mune mbatutu mbodoro. Kuda unomboziva kuti kana usina kudhakwanza ufadzi vanhu anofanira kuramba ukadhakwa vanhu havanakirwa nasina. Abosikari afuka ndokwanika nzvinirwa nakanaka taureka. Nembotaurawo handiti taiwanika on my own side. Yeah. Natala kuti kana wapa ndinokufa wakufadza vanhu ati iwe saka iwe unotifarira iwe kuda ndokufanira kuti zvauri handitika don't even judge that. but kana ukarwara nembatuti yewo mumwe akarwa nembatuti akasikatiri kana kafuya Akatokirara achimuka. Competition and akanokirara akamuka. ndokupirei Ai, urazi pamarini. nasa kutengera magrosari kudana ndopenga manje Wanteke, ndopenga. nini manje Wanteke, ndopenga. samuna anopenga anokutengera grosari Aiwa, wekuda zvako. Ati wairwara pere. Wangu ndinzira wasade. Konika kunyepera ndopenga. saka nini ndinopenga wapenga manje Anopenga noti. Somebody, that's when he points the camera straight to us. A platter. Yes. Yeah. This one is a. But already, his name is Mathematica, and it's made.
Yame, sure. Yame. Volume yakwira ukaviringizira. Chinonakira ndechekuti Babulangu. munhu anonakidza kuti Oh, babi. Ngwana. West beer. Takuni takumbani. Aiwa. Wala tiende kumbeni.